Vadikani tinokutendai nekuti sarudza nguva nemisi tiri kusangana muchirongwa Mai Chisamba show. Nhasi muri kuona kuti tine nyika yamangwana. Vechidiki vega vatasarudza. Ongororo netsvakiridzo iri kurakidza zvinosiririsa kuti vanhu vakangochata nhasi mangwana varambana. Kuswera mangwana vari kurwa vari kutemana nekuti vane pavari kudarika. Nyaya yekupfimbana iyi ichiriko here? Ko kana vachipfimbana vanotariseiko? Chiko chinonzi kupfimbana? Vechidiki vatiri kutandadzana navo pamwe vanganzwisise kuti dating kana kuti courtship, asi toramba tichakwamuri nenyaya yekupfimbana. Vachazvisuma kwatiri, ndovapa mukana wekuzvisuma kwatiri kuti vanobata sei tovatazopinda muchirongwa chedu. Regai titange nana baba vari kuno vechidiki venyika yamangwana, nekuti tinongojaira kuti madzimai ndo anotanga. Mazvita Mai Chisamba. Tinyanya kutenda pamatana baba. Tiri kuuya ikoko. Ndizvozvo. Zita rangu ndiva muchazondida Delight. Ndinoshanda nevechidiki mukudzidzisana tsika dzakanaka nemagariro. Tinokutendai nokunge muri pano. Mazvita enyu Mai Chisamba. Indonzi takudzwa neshamba. Ndoita zvekuimba. Saka nhasi ndauya kuti ndizoencourage vanhu, ndizokurudzira vamwe vedu kuti zvone aiwa tofanira kuita zvakaita sei. Ndizvozvo ndoimba kuti pakuimba apa hamuimbe zvinonyadzisa. Aiwa kana munoimba zvakanaka ka? Zvechinyakare izvozvo. Tochiya kuna vasikana? Ndinokutendai Mai Chisamba. Ini ndinonzi Lisa Tazvinga. Ndiriwo mwana wechikoro, ndiri kustada journalism ndiri paHarare Polytechnic. Ndinokutendai nemukana wekuva pano. Tinokutendai nokunge muri pano. Tokutendai Mai Chisamba. Ini zita rangu ndinoitwa Rutendo Bako. Ndiri events coordinator wefestival inonzi Sounds of the Sacred Web. Inoona nezvetsika nemagariro yatingati yo culture pachirungu. Ende tinoda kuti tigare tichisimudzira nekuti tiri kuona kuti kazhinji pairi kurasika mukugara kwedu. Tinokutenda zvikuru, ndiro basa rangu iroro, asi ndinorifarira kana ndichiona kuti kune vechidiki vari kuyana, nekuti hatidi kurasikirwa netsika nemagariro, zvikuru sei mitauro yedu nemararamiro. Tinoda kutanga nevakomana, nekuti mutsika nemagariro medu vamwe vasikana vandaikurukura navo vainzi Mai Chisamba isi tinomanikidzwa, nekuti tsika yedu haitomboda kuti musikana atanga apfimba mukomana. Unenge uchitsva mwoyo uchitadza, saka chiregai nditange nevanopfimba. Kana munhu achipfimba munhu unotarisei? Nomboya kwauri takudzwa. Ndoziva kuti unoita zvekuimba, asi zvakare uri mwana wechikoro ari kuita journalism, unebata zvakawanda. Nyaya yekupfimba kai inoti yakakurisa, nekuti une zvakawanda zvaunotarisa kana uchiona munhu. Ndingataura kuti zvoni haufaniri kumhanya, haufaniri kunonoka, unofanira kunyatsobata nguva, because pane pamwe pekuti unonyatsoona kuti aiwa ndaona iyo ndikanonoka vamwe vangu vanozotora, vamwe vangu vanozoita sei. Saka zvinoenderana nekuti chiri kundipa manyawi chii, ende munhu wacho ndamuona zvaita sei. Saka inini maonero andinoita nyaya yekuwanana iyi kana nyaya yekupfimbana yekupfimbana iyi indoona senge kupfimbana mazuva ano hakudi kunonoka. Handi zvinotaurwa zvichinzi simbi inorohwa ichapisa. Pane pamwe pekuti ukazoonekwa wanonoka zvinoita kunge usiri kugona kana kuti uri kutya. Ndizvozvo, saka unofanira kutomhanya wobata nguva. Ndizvozvo ticharamba tingodzoka kwamuri senyanzvi dzedu. Nhasi nenyanzvi inapanapa ndakuya kuna Delight. Hanzi unofanira kurova simbi ichapisa, zvinoda kukurumidza, nekuti kunyange ongororo yatakaitawo isusuka takaona kuti vanhu vari kurambana chimbi, nekuti hanzi regai nimbotora semuenzaniso womuguta reHarare, kunzi hanzi vanhu vanokwira kombi paCopacabana, pavanosvika kumusha mukuru weHighfield uya vanenge vava murume nemukadzi, asi mangwana vaakutotangisa hondo nekuti havazivane. Ndomboya pauri. Mazvita Mai Chisamba, titenderei kupa huso panyaya yatikutaura nezvayo iyi. Ndinoziva kuti chiungano chedu ichi chakapfuma, chinotikokorodza vechidiki nevakuru. Muzera watiri kutaura nezvawo nhasi, muzera une chitupa, muzera wanyora form 4, muzera wakukwanisa kunozvimirira semutemo weZimbabwe zvaunotaura. Ndanzwa dangwe guru renyika richitaura kuti zvimwe nguva unoita sewanonoka, unoita sewaposa, asi regai nditi Mai Chisamba, chekutanga tanga pamavambo gavi rinobva kumasvuuriro. Kwandataura kuvana vaya patasangana Mai Chisamba panotaura kuti tiri kuenda kupi. Hati tikasangana mumvura mupuri toti pachaitwa zvirango zvekuti danane. Tikasangana mukombe mamataura Mai Chisamba, hamuna dzinde rinokwanisa kuti rudo rwende zvakanaka. Regai nditi Mai Chisamba, chekutanga vakuru vakati tora naye matongo. Matongo aitaurwa Chirawe.
matongo ato ane zvapanapa ndeyekuti chivanhu chenyu munonzwanana here, idongo rakazvimirira ichocho. Chitendero chandinonamata samuchazondida nechinonamatwa neimwe tsvarakadenga idongo zvakare iroro. Utano Mai Chisamba, vamwe vanoramba nekuti utano hauna kutaurwa. Mabasa ndaona ari kuita journalism pano Mai Chisamba, ndamuda, asi ndiri mukomana anosona bhutsu, harina kushoreka, asi zvatinofunga kana tichinge tatambira zvinosiyana, upfumi tozotasa utano. Saka idzi inyaya dzekuti tichaita chipangu ngomba yaZioni tipanganya edu zvakanaka. Vadiwa vatariri, vadiwa vatariri, muri kuvanzwa nhasi nyaya yacho. Nhasi chikurura majasi, muri kuvanzwa vakomana zvavanotarisa. Inini ndiri kuuya kwauri Rutendo semunhu womusikana, nekuti dzimwe nguva ndakanzwa vasikana mwaita kuti Mai Chisamba mumwe munhu anokutaura kuti ndinokuda, unongotarisa sokuti ndashurwa kana kutochema kuti zvamboita sei kana kuti zvambofamba sei. Imimi vasikana pakupfimbwa apa munotarisei? Ndezvipi zvaunotarisira? Ichokwadi Mai Chisamba chamataura kuti dzimweni dzenguva uchinge wapfimbwa unomutarisa zvechokwadi mumwe. Isusu vasikana takagara tinee tichitofurirana kuti unotanga kutarisa bhutsu yemurume inokutaurira zvakawanda, unotanga kutarisa zvakapfekwa, unotanga kutarisa magererwo. Asi tikazonyatsogara mukuitika kwezvinhu unozoona kuti hazvisiri zvinhu zvine basa dzimweni dzenguva, nokuti zvinopfekwa nemunhu, magererwo anoita nemusoro, zvasiyana nemafungiro maererano nekuzorarama kwaanenge achiita. Asi ndichida kungowedzera pataurwa nehanzvadzi yangu Delight, ataura mapoints akawanda anotibatsira. Pane chimwezve chemweya, ipo pamatongo ipapo paive nemweyawo dzaingovepo. Tikada kutarisa mumagariro edu etsika, hatizozivani kuti kweiwe mutupo ndiani, kwenyu kwamunobva kune ngozi here, kune chii. Zvinhu izvozvo tikazoda kucherechedza zvinogona kuzova neimpact pamangwana. Mashoko makukuta ari kutaurwa nevarora vechidiki. Tinokutenda Rutendo. Regai timbenda pana Lisa, wadiwa vatariri, mukunzwa vana vari kutaura kuti kana tichiti matongo hatireve kuti mese munofanira kunge makazvarirwa kwamurehwa. Kana tichiti matongo hatireve kuti mese munofanira kunge muchibva kuplum tree sezvataurwa namukoma Delight. Matongo zviga zveupenyu, kuti unodaira zvipi, unoda zvipi, unofamba sei nezvakadaro-daro. Ndoyekwauri Lisa. Tinokutendai Mai Chisamba. Ini ndinobvumirana nazvo zvekuti vanhu vanofanira kunge vane pavanowirirana kana kuti pavanobatira pamwe chete. Asi tichidzoka kunyaya yatanga kutaurwa panapa namukoma Takudzwa, pane pavataura vakati vakomana vakuita kunge vanoti mhanyei, nekuti ari kuona kuti akasamhanya ari kunonga ari kunonokirwa. Izvozvo ndiri kuona kunge zviri kubvisa chiremerera pakupfimbana kuriko mazuva ano, nekuti ndichifamba kubva kumba kusvika ndasvika kutauni unogona kupfimbwa nevanhu 5 mukombi imwe chete. Waburuka kuti ufambe kuti uende kunosvika paunosvika kubasa, mashoko aunoudzwa evanhu vanokuda vati wandei, zvokuti kuti uchinzwisisa kuti rudo here kana kuti munhu ari kungotaurawo nekuti ndiri munhukadzi apfuura nepamberi pake, kana kuti ruchiva hatichaziva. Saka dzimwe dzenguva vanhukadzi vanopfuurwa nemukana kana kuti kusaona varume kwavo nenyaya yekuti varume vacho vakungoita zvisina maturo. Hauchanzwisisa zvino kuti ndiri kupfimbwa nekuti ndodiwa here kana kuti ndakapfeka zvisirizvo kana kuti pane chaachiva pandiri, handichaziva. Ndizvozvo mashoko echokwadi chaizvo, nekuti pataikurukura nezvisikana nezvikomana zvidiki mudhorobha umo, vamwe vasikana vakanga vachitoita shungu dzekugumbuka chaizvo kuti vakomana havacharemekedza vasikana. Unonge uchifamba zvako havazive kuti uri kurwara here, uri kurwarirwa here, uri kufara here, uri kuendepi. Vanongotanga kutaura makabatana, matakura here zvese kumba kwenyu, mazodini. Zvakadaro zvinorerutsa sekutaura kwawaita. Ndiri kudzoka kwauri Takudzwa. Izvozvo zvekungovhazhanuka izvozvo zvingaiti here kuti munhu adiwe? Ndikuwirirana nezvaataura, asi pane pamwe pandiri kuda kuti pikisei mbichana. Papikisa. Nyaya iripo ndekuti upenyu hwatakurarama mazuva ano hwatisiyanei nehwairaramiwa kare. Asi hamuna kumbourarama imi? Takaudzwa. Saka maudzirwo ataiitwa taiudzwa kunzi nekuda kwekuti kwaishandiswa zvinhu zvakaita setsamba, kwaiva nembozhanhare, mafoni aya anga ari mashoma, vanhu vainonoka kucommunicata, kutaura. Saka isusu mazuva ano nekuda kwekuti zvinhu zvavepo, mafoni tinawo, zvese tinazvo, zvava nyore kuti ndikwanise kutaura nemunhu.
zvava nyore kuti ndikwanise kuudza munhu kuti ndinoda kuonawo. Saka chandiri kufungira kuti zvoni chiri kuita kuti zviite kunge mazuva ano tanyanya kunzi hatichakwanisa kunyasotora nguva yedu, inyaya yekuti mazuva ano zvatirerukei panyaya dzekutaura. Ndizvozvo ticharamba chingodzoka kwamuri senyanzvi dzedu muchikamu chinotevera. Ngatisanganei muchikamu chinotevera.